with the best of the show. ZJC. Iwe. Ndakadzidza shamwari. It's just that I don't talk because I want to play a fool. Mari zau tsangwa ya college aya. Ngandinyaso kugadzika pakanaka. Aya, ma DI. D, mina ndidzimira it. I did electrical power engineering. Aya mari outside. Ma DI. Ai. Mina iri kuona iri. Iri kuona iri. Ndodiko. Mina nditori ndikuratidze apa. Ndine ma distinction iwe. Ufungo down. Hanzana kufunda. Mira. Hanzana kufunda ZJC. Good. Ratidza zviwo. Aya mari dzangwa. Plant installation dingi. Workshop practice dingi. Project is credit maths distinction. Electronics distinction. Electrical power, electrical engineering technology distinction. On job training distinction. Ndi electrical power engineering pakwekwe poly. Last year ndakatomira certificate rangu ndudzoita una kufunda iwewe. Tapedza izvi. Toya ku form 4. Tazvokutamba ne form 4. Aya. Handina zvakunyanya kupasa stereki but ndakapasa. English C, Maths B, Integrated B, Agriculture B. ZJC, History C. Ndapedza. Rega ndimbotanga ndavhara bepa remota yangu. Imota iyi convertible. Imota yangu iyi Peugeot convertible. I'm only 22 years old. Rimwe zimbuya rakura ruda ndudza marotoroto une chiwe. Chero mshinchiri andi develop South Africa in. I develop kumba home. Zimbabwe ndo kwandiri kudevelopa. Ndoda kunyatsa kurwadziwa uchona ndiri kuenda pa home panonzi pangu, imba inonzi yangu. Ndiri busy kutsvaga kubvunza kuti ndina imari yondudza marotoroto andiuinji daidza ku social media. I have my own car outside convertible. Ndouya ndopfeka madress just for entertainment. Azviroti ndinoshaya dear. I'm working my ass up. I'm hustling my ass up. Apa ndadaungurati. That's beautiful feet. Thank you. Ndine mota yangu iri pashi. Zita rakanzi zita iri muzita mangu Mushambi admire. Is this not my car? Iwewe zvawaita. Inini I'm 22 years old. I'm 22 years old. Iwewe uri zimbuya rachembera rikungodedzere Mhosva akazodaiso nemuromo wako wakaunyana mukati sebhurugwa rakamanikwa nemanhingirikini. Wazvinzwa? Nesebhurugwa rakamanikwa nemanhingirikini nemakutama anoita unga pfuko dzeweti. Mhosva hana chainacho chii. Uno ndikuratidze. Do you want me to show you my bank statement? I'm getting paid by Facebook each and every night. Undudza zvemaratarata iwe. Andiuye panapa ndichita show off. Ndakazoblessa ningi vakazodi. Une mweya une oxygen tank yevanhu here iwewe. You want to bless people. Who are you? Even God is wondering who is Tatelicious. You want to bless people as who? Munhu akachekwa jende. Who? Godora winaro unoita senge munhu akarumirwa mudzi wedhodhi une godo richakuuraya ende uchamama uchiona ndiri kupinda papa Zimbabwe apo ndichipinda munonzi mangu. Just wait and watch the space. Ndudza marata. I'm a full-time engineer. I only have half semester. Right, done nezvozvo. Iwewe you are a social media bully, but you don't want to be bullied.
I'm not bullying you. It's a respond anyway. Ndruku reply iwe mboko iwe. I'm not a social media bully. Ndruku reply iwewe wandichaga. Hanzi anama mdzimu ndakamboenda chidaidzira kuti ndine mdzimu ini. I just come here to teach. Zvisinei takamira tiri papo waitsvagei kushiraini kwangu iwe. Handina kukutumira here mabori embwa kuti upuzise vanhu kuUK. Mabori embwa handina kutumira here. Vanhu nditone vamwe vanhu vandinotoseka ndichiona vachikomenda kupeji kwako pwini wakavadyisa mishonga yendanda kutumira kuti vapuse waenda UK. Nyaya dzemari takadzitsipika and I'm so ndiri kutorwadziwa kuti hasei ndakasiya ndine hari yandakasiya ndakavharira kukwekwe kuna ku11 uku ku9 kudhuze nekwaBenson. Ndakasiya ndakavharira mazita evanhu ikoko andanga ndashanda anyway ndaida kuti iyi ndandabhadhara. But vanhu ava mazita avo ndakamaona panapa paFacebook vanhu vanonga vachitokuteera vamwe vachitonditeerawo futi. But now it's a high time I have to go and open that thing. Vanhu vavhure brain unofira mujeri. Tadiwa uya naAmina. Tora Amina uye naye. Uyapo naAmina. Ndakuratidzai ini ndinogara ndichitenga tunhuhwa twembwa. Nemhaka yekuti ndoshandisa mishonga yandoshandisa ndishandisa mabori embwa kupusisa vanhu. Uyapo naAmina iwe. Amina. Notora Amina uye naye. Ndikuti notora Amina mukeji. Amina kama. Ndakakutumira ndinotoseka ndichiona vamwe pwini makabikirwa mabori embwa imi. Haufi ende ndinogara netutuhwa tuvana tudiki ndotwa ndinongotenga itwo ndichituchengeta. Munhu anonga angoti ndine munhu anoda kupusisa ndotokodora ndogadzira nemishonga ndotumira kazvindo kuUK anozoti customs inonetsa. Ndinongogara ndabika tsamba yangu nemishonga ndobva ndatumira. Ndakaitumira Tatelicious vamwe venyu makarya embwa. Pwini. Ende mukazofarisa ndichakungokuudza kuti wakarya embwa. Pane mumwe futi ari pawandaonawo paDurban angachikomenda kuti chakazodii. Iwewe wacha kuti ndikakurovera marivhesi dhiri munhu wako achadzoka yende uchaona zvandichakuitira. Ndinongodzosa kana ndakazvigadzira kuti hanzi give me with the receipt. Handina kunyaradza ndikaponda nyaya ikanyararapa yevanhu vanga baba. Hongwa uri mpavha gororo. Mhosva nemiromo yakafinyamira yakaunyana mukati. Sebhurugwa rakamanikwa nemanhingirikini. Matama kuita kunga pfuko dzeweti. Kudzungaira sechisuri chiri muhovhorosi. Usadzungaira kusvika palevel rekuita kunga usingandizive iwewe. 2017 hauna kuya. Waiuyepi? Kana ndandisina zvandandichida kubatsira. Where were you going? Ende zvikatonyatsa kumira zvakanaka ndichataura kuti ningi wakamudyisa mabori embwa. Mazita acho ndichikumaremember because hana kupusa. Handisi damtam. Vanhu vakadyisa mabori embwa. Mabori emudhobhani imbwa. Ndakanyatsa kubika. Ndipe usapinda. Give me. Ndogara nezvipapi. Uri kuona izvi chipapi ichi. Chimudhobhani ichi. Handitengi imbwa nekuti ndiri kuda imbwa. Ndinototenga imbwa kuti ndida kugadzira vanhu vanonga vachida kuti vanhu vapuse. Imbwa mwana mudiki uyu haana chaanoona. Chero pakasvika munhu haigbaute. Ndine vamwe vanhu vandakagadzira ipapa vamwe vari kutouya vachizotodinda vamwe vachitoti pwini zvokuti zvikatomira zvakanaka ndichakutaura kuti wakadya mabori embwa. So shut up Tatelicious. Because your end is near. Mabori embwa. Handitengi imbwa kuti ndikukuda kwangu kuda imbwa. Ndisina imba ndotenga imbwa yekudi. Ndinoishandisa kushandisira vanhu vanonga vachida kupusa. Tatelicious. Tate. Usadzungaira seweti iri uyesewe semutundo webhinya iwewe. Nemazamana anoita kuita unga chikorobho chakatota. Usadzungamire. Tadiwa. Uya utora Amina. Mira ndikupa Amina.